atibatike zvechopu chopu. Pamusoro ivakuru vedare, it's time for analysis. Ngationesane zvinhu zvinoshanda. Inini ndakatarisa chinhu chiri kuitika pazvinhu zvese izvi. Politics dzikazi after vakomana vadzi analyzer, they know kuti ndianani vakabata chinhu chacho. Mnangagwa ari kutonga nyika, ari kuningirikana, but and he is in control of everything. But Tagwirei ano control ma systems are behind everything. This is what I understand about my ranira vari kuita politics. The reason why ndosoka makatona kuti vega vakatanga kutorotomoka kuti ana that guy anonzani uyu mukomana uyu Ziyambi akatanga kurotomoka akati iwo wakuti chiko usikuzoere kuti Tagwirei akaisa mari pakupa pekuti ibudirire akasponsor chinhu cheche. You understand? After anza sponsor chinhu cheche kuri kuti ndiye arichi in control of zvese koza kutoriska mari akariska kuti kana yanyura kana zvaitawo yabudirira takuita se takwenda mberi tese. Now Chiwenga akagara atorohwa chekuseri kudhara netimu rake rese vakatoiswa paside vakaitwa zvese zvavakaitwa. Unongoziva zvinongoitika muZANU PF ndezvongoti kuna umwe munhu wekuti kana vakutoda kutongoita chinhu vanenge kuti ngatingoita zvamunangagwa ye. Muri kubata nyaya yacho. Tiri kuti ngatifambirane muri Zimbabwe. Handi mukuiona. Tagwirei manje akasara akafunga kuti iye maybe ndiye preferred successor since munhu anenge akasponsor wakanoita zvinhu zvake zvaakanoita zvese zvanenge vachisimpisana vachiita kuZANU ikoko. Muri kubata nyaya yacho. Ndobva vaona kuti kwakutoyana tungwarara vakutomufinhurawo futi. Vamwe vakafinhurwa kudhara line up, vamwe vakaramwa kare the likes of Geza nani, but when Geza chikaita kuti zvinhu zvake zvitadza kubudirira, it was because Geza anga ari broke, anga akachoboka. Atingati chiko Geza akabroka, Geza hana send, hana mari kuti akwanise kujumpstart zvinhu zvake. Words ake Geza is influential, he is powerful, achitaura pazvinhu zvese anotoziva kuti zvinhu zvifambe ndio unobata ningi, but mari yacho yese haana. That's why makaona kuti pane mamwe mavideos ake kumashure Geza aibuda achiti chii, ndotodawo mazimota, ndotodawo mazisecurity, mazigadhiwo, ndochifambawo ndakagadhwa, ndakachengetedzwa. Ndo anga ari mashoko aGeza aya. But zvinhu hazvisi kuenda neipapo ka, zviri kuendawo nepamwe pazviri kuenda napo zvakakonzera kuti atange kusatonakirwa nemasystems acho ese ari kuitika nditi. Now izvi so manje Ubedenje ndokuchiona prophecy. Tawachinyasoonesa tidzoke pa prophecy ya Ubedenje. Ubedenje ndokutanga kuanalyze zvinhu zvese izvo zvakazvigarira pasi, pamwe maybe aibatsirwa neyo ChatGPT or whatever chaimubatsira. Kwakauya ma AI akanoti ngati ndibatsire kufunga, ndotonyora. Saka what will happen next, pfungwa dzake ne what zvakashandisa ku research, ndobva aongorora akaona kuti kana Tagwirei afinhurwa, iye ariye munhu anotori nemari yekuti anokwanisa kungosponsor kuti zvinhu zviri kutoita upside down, achicontrola masystems aya ese ari behind simba rese rine varume ava, anozotadza nei kuenda kuna Chiwenga kuti Chiwenga sinzi vakatombopanana mari kumashure kuti alright petrol yekuti zvinhu zvifambe, anotadza nei kuti azviite zvinhu sinzi izvo zvakutodedzera kavanhu kuti 2030 munangagwa this munangagwa that, and these guys vakanyarara havana chikuita kuti vasanhingiri nezvo zvavo saburire is because they are broke. Chiwenga haanawo mari futi yekuita zvese izvo zvemomwe make. Saka Ubedenje manje ndokuti kugara pasi akati Tagwirei ari kufinhurwa uyu ane mari yakawanda, anogona kungoita team up naChiwenga vakaita something. Ndokubva auya ake Ubedenje akati zvakazodai vese vachada kutora simba nechichichi wati zvakadai agadzika chiprofita chake manje. Ndo pazvava Ubedenje kungoonera zvinhu zviri boze wona muri eZimbabwe pazvese zvatiri kutaura zvese zviri kuitika zvese zvondakuonesa izvi hapana chinyowani. Munonzwa politics every day mamusi zvakafanewo iwo hausi baranza unopusa kaiwa ndi every day unotoona tichitaura nyaya idzi wakutoziva even kwakatangira politics nekwadzave. Mukomana kwakungoya kwakungopinza on fear zvake zveso zvichazodai imimi kai. And there is this one thing that I want you guys to know. Zvese zvekutotya vachiswera vachiningirina boza unoziva kuti maopposition machinji ndiani munhu weopposition ane power anogona kuya achipinda izvo. So manje vanhu vari kubhizi vari kuchema mudhara mutumwa mawere vari bhizi muchema sorry zvazodai so Strive Masiwawo ari according to Rutendo Matunyarira Strive Masiwawo ari kunzi anosponsor ZANU. Hatonzi kana achiti akaita mari ega ngaachallenge ZANU yacho muno kuti anosara achiri nemari here. Saka tiri kuti Strive Masiwawo hapana, pari kudiwa team riri influential kuti vasare vachita se ndo vanhu vari influential vane bag
ndo vanhu vanonyanya kutyiwa kuti vanokwanisa kungoti ichi chinhu ichi chese tirikuningirira tonoopinda. That's why inini ndichigara ndichiuya ndichianalyza panapa ndichikuudzai mazimbabweans kuti munhu achaita president kuzimbabwe isu tomuziva, munhu anokwanisa kungosvika achinoita zvinhu metsi dzake dzaiza tomuziva. Inini was all along ndaifunga saka strive achata sei why asiri kuita politics dzacho, because vanhu anini makatombodhimanda. I still remember vanhu it was in 2017 vachiti but it's better ko strive haasi kuda here kuti auye chichichi. Vanhu vakatorequesta marequestera vaiti because they know kuti pane mari ndo pane power. Now Tagwire amudhuze ndiani ane power rekwanisa kumisa already lesa ana Tagwire anani tombobvisa zvezviprofesi zvana Hubert Angel. There is only one man that I know ari kusvika achipinda ka1. That's why vari kuzosvika pakuti vari pakati peconfusion kudai vachatanga noti already saka nyika ngaitiende kuelection. There is only one guy kuti aregike abirike election, hapana any advantage yaanotorereka. Ndiani? His name is Daniel Shumba. Daniel Shumba akashanda kwese kuarmy kuchichi, anoziva masystem ese. Ukangonzwa panotaurwa zita rake vakutosheka kuti Daniel Shumba adodzoka politics kuitei. He is the only guy akachibata kuti wekuti achingosvika panhingiriri mudhara iye. Ndoziva kuti vanhu vakawanda mutanga musingamukete chichichi, but isusu toziva politics. Ndotokutaurira kuti uyu mukangona angoti ndaakutouya imi kani ndona vanhu vakawanda. Saka munomuita sei? He's the only one wekuti mazimbabweans ndingati mukanyatsogaya brain dzenyu chazvazvo makanyatsomunyengerera chazvoti but mudhara achingouya kani ungoita zvoonoita ndiye munhu ari kuzoita president. Because these guys, they've got money, they've got everything, but when my opposition mamwese vakambozvizama, but my opposition nayo vakabroke, havana mari yekukwanisa kunochallengana nevarume, havana mari yekukwanisa kunoudza masystems aya kuti iyo ningiwo zvori kuita zvakadhakwa kana zvikoti ningaudai sei. Because anozoti akangoda kuti ningi anobva anobatwa nekoti, akangoda kuti ningi anobva anodai so chakadai, akangoda kuti ningi mapurisa anenge achitora ari kugara, but even mapurisa acho havakwanisa kana even kana kunga kurambidza rally yake. Because vakatongoti akuda mudhara vozotozoti salary ichawanda kumanhingirikiti masoja ndikuti tozodii akatomboita umwe wedu. Because pari chiri kuitika panodiwa munhu anonyatsoziva masystems, anonyatsoziva kuti system yechinhu chacho yakamira sei. And is that guy wekuti hana noise yepu yapa zvakawanda zvese tikutaura zvemunhu akabatsira strive masiwa kutiseta chieconet chamurusoro muchiti econet iyo muchiona nga econet iri big. Ndo vanhu vari kutaura kuti vakasvika patable kuti now guys toda kuti tidai so ndiko kutaurirai. And his political party inonzi UDA baba ndiye one munhu ari kuzoita president zvandiri kuziva zvekutoti murezimbabwe it's high time kuti munyatsotsvaga kuti tomubata papi totaura naye kana muchida. Inini nemaconnections angu ese andinawo inini ndonominyengerera kuti mudhara Shumba uyempinde, but obvious imi hamusi kudawo zvinhu zvakanaka remi. Saka tiri kuti chii Atichada taneta kuraya muri nenzara, taneta kungoswera takarara, taneta kutambura tichafara, taneta kuraya muri nenzara. Atichada Daniel Shumba.